Pano pambara. Ehe. Wauya neuku here kuti wauya nekutaundi? Ndauya nekutaundi. Vakavhara here panapa? Havana, ndakakuudzwa nezuro. Apa padhuze apa. Ipo ndakawana vane paipi nyowani. Nezuro. Ehe. Ehe. Saka kana vane paipi nyowani zviri chimwe zvikwanisiro zviri chi? Zviripo. Pane vanhu vasiri kuda kuita basa ravo. Vakachera panapa paroad hapana Simon Maziva. Namanje pachiri pakavhurika. Ah. Namanje pachiri pakavhurika. Ko indava? Eh, pachiri pakavhurika izvozvo. Izvozvo izvo wakada kufamba ndiye anonzi Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda. Ai ai, ukuchoka kuno kuflyover kanye. Ehe. Eh, wazaenda kapita muna Harare Street. Uri kubva kuflyover. Muna mbuya Nehanda. Okay. Ehe. Eh, kuna Harare kuseri kuita imwe iri papaka iri kupinda pa Market Square. Right. Uri kuiona iri kupinda pa Market Square uchibva ku Grandview, uri kubva kuflyover. Ehe. Uri kuenda unopinda pa Market Square. Right. Ehe. Uri kuenda nayo straight road iyoyo. Okay. Pauri kubva kuno kuflyover uchinonopinda nayo mutown eh, anenge ari chata anenge ari chata right pauri kubrancha uchibva uchisiya chata wakuenda kuleft aambuya nehanda kawo wasiya wa, wa kaguvi wasiya ndikaguvi pana kaguvi eh, harare mbuya nehanda ndizvoka saka uyu ndiharare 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 okay ari kupinda mutown right ah, makomba avhurika ipapo kanyemba uchibva paroundabout uchibva pakaroundabout yes uchinonopinda eh, unenge uchiri muna chata ka unoti teme wakuenda watarisa kumarket square right ah, kunobuda nayo rodhiyo kuna robert mugabe avhurika makomba ah, itoda agent attention very eh. Ah. wakazviona rini nezuro nezuro ungati zveshuwa mutauni munofamba isusu vashamarari mutauni munofambawo eh, vana sama moita makomba makomba akadaro ndiani zviya wekuharare anoita basa iroro ehe anovhara makomba injiniya mu anonzi injiniya murimwa ehehezve injiniya murimwa ah. ndobasa ravo ndokwavo iko kuvhara makomba iwayo injiniya murimwa eh, dai makwanisa kuti vanhu venyu vashande zvine vane muono wekuti nyika ienderere mberi kwete kudzosera nyika kumashure oti zvesho alendo anebwera achiona magwirikwidi magwirikwidi ah. izvozvi hmm. Willowvale kana pane urongwa hwekuti Willowvale ari kuiswa tara nyowani chimboendai pasoutherton police station pamarobots paya hmm. munopagadzira chokwadi kubva pakasirwa harare drive yes e, kuenda unobuda paroundabout yepahoughton park motora Willowvale kubva pamarobots pasoutherton moenda unosvika naye kuhighglen kuzvura kuhighglen kanyemba yes eh, uko kune home industry eh, kune home industry area 8 ka pa Glenview modarika ipapa apa moenda kunosvika kuGlenview kubudiriro kubudiriro ah, ah, Willowvale hasi kufambika hasi eh. kufambika makazvo hasi kufambika nzira idzodzoka ukatarisa kuti Willowvale ka ndoina Willowvale mota industry ka eheka eh. yes ndokwangu na Reggie Munhenzva right eh. just after pamunhenzva paya pane gomba rachereka ndizvozvo risingaite tenofe kupinda muhighfield yes pane gomba rachereka ah, saka uri kuvhara taundi zveshe ndiri kuvhara taundi iyo yekuzotora yekupinda muindastry macho wakuchekerera wakadai so unobuda wakambuzuma ndanzwa ka kuti pauminium pane vanhu vari kudya vari kuda kudyira zvevapfupi nekureba kudya chomupfupi nekureba pakaridoni apa hmm? president vakauya ka nechirongwa chiya chinonzi kudi presidential ah, chematitle deeds zita racho inonzi kudii zviya eh, eh, presidential title deeds and settlement regularization program eh. good vakaenda kuepworth uko vakapa vanhu saka pane runyerekupe kuti vekucaledonia vada kuita sei vari kuchovherawo vari kuda kunopiwa saka pane vanhu vakabva vaenda vachiti iko kucaledonia kuti kana muchida kuti mupiwe matitle deeds itani mbichana iwe iwe usadaro ndiri kukuza ati kucaledonia paita runyerekupe rekuti president ada kuenda ikoko nemapepa ekugara right saka pane vanhu manje vanhu manje vari kuti tiri kubva kuofisi kwapresident anzi kana muchida oh. kuti chirongwa ichi chiuye chopcho tangai mabhadhara chi mbichana mbichana saka vanhu vatobhadhariswa mari ah, ndo zvakatozonzika eh, ah. napermanent secretary ah. weminister of information publicity and broadcasting service patwitter account yavo musavharwe hakuna zvakadaro hapasi kubhadhariswa pacaldonia yes ende usatyisidzirwe usatyidzirwe eh, chirongwa chapresident zimbabwe. Iwe izvozvi izvi hakusitomborarwa usiku. Nditokudza, nditokudza. Eh, zvinhu zviri kuya na Ukarega kutosa mbichana, unoona ni title deed. Ah, ndozviri kuitika. Ukarega kubvisa mbichana, zita rako harisi kupinda palist. Sebatsirai mawoyo. Hanzi kudiko? Ah, aiwa, kana ndipata pata. Uname. Ndikukuza kanyemba. Hatitani. Hati ha, hati atuchikombara kanyemba ubwere kuno. Inepo. Eh, Inepo. atuchikombara kanyemba bwera kuno. Ko iwe. Ah, ende pano ah. Ungaendepo kamona. Ah, saka nhasi zvakarongeka. Mumwe munhu asiri kubatika ndewe ndewe Chelsea. Ani? TK. Nyunyu. TK. Mubate unzwe kuti ari safe here. Nokuti atokumbira madyira mukoma wawo. Pasingadyiwe Chelsea painenge isina kutamba chete. Ndizvozvo. Ikangotamba chete. Ndinokuona kanyemba. Baba ivirivi. Sara bwino. Alright, fambe bwino.